Kura kurera izinore Tipo uya kurera izinore Tipo we kwangu oye Gurungwairo mwana uya mumusha Gurungwairo achengetwe agare nevamwe vake zvakanaka muchindotenda naivo vakamuchengeta mhaiyo vake zvatendwa nemunhu mukuru ndikatarisa kucherechedza ndimbuya vakabva kare vaona vatumuka vachitamba kurira kwaita ngoma zvese zvatachita havangarundotarisa kuti tione kuti vanoziva chivanisi tataguma ari mazvibedzi kuti hapana zvavaita iye zvinezvi zvese zvinotambirwa kwangu nekuya kwaita chipo aichokwadi wari kutofara kuti ya zvatambirwa pano nekwenyu amen nezvamuri kuita zvatambirwa zvese Tipouya kura kurera izinore Tipouya kura kurera izinore Tipouya kura Takura marwadzo mwana anoda kuziva dzinza rake mwana anoda kuziva baba vake ndomuona kupi Mwari ndibatsirewo misodzi yangu ichapukutwa nani ndaishungudza Yuraya daindakafa kare Matango
matango, kaza matango, wana wangu wakura, wana wangu wakura, wana wangu wakura, wana wangu wakura, Pokoyo. Chipo wangu wauya, kurera iziore. Chipo wangu wakura, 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 kurera iziore. Chipo wakura, kurera iziore. Chipo wakura, kurera iziore. Kurera iziore, chipo ya pura. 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 Kurera iziore. Chipo ya pura, kurera iziore. Chipo ya auya, kurera iziore. Chipo ya pura, kurera iziore. Chipo ya auya, kurera iziore. Chipo ya auya, kurera iziore. Ramba makadaro madzimai nekuchengeta kwenyu wana kurera iziore. Kurera iziore, kurera iziore. Chipo ya pura, chipo ya pura. Kurera iziore, chipo ya pura.
Wekwangu oye. Gurungwairo mwana uya mumusha. Gurungwairo achengetwe, agare nevamwe vake zvakanaka. Muchindotenda naivo vakamuchengeta mhaiyo vake. Ewo iwe chipo iwe, ndikuzwa kufara maningi. Saka nemiwo maita kuti auye mumusha donhodzo renyu Gurungwairo mochisumanawo mberiyo kwenyuko. Notendwa. Tinotenda baba. Iri romwe waro. Yemeni. Alright. Kazvi vanhu vachinyaya Pauro vabvira kudhara vachiimba vachidini, Pauro pati kuoma vachidzikisira. Ndaona doro richidirwa pasi. Kongo. Bora muchiwanhu chedu zvinodudzira kuti chinyi. Auoneka wauya zvakanaka. Uri kuda kuti uzive kuitira mangwani pamwe zvinozonga zvakwako. Wozoteedzera. Izvi. Kutopa wari pasi wakaenda. Ndo gurungwa riri pano iro. Iwo ndambovapira kanda ndakapfugama kuti mwana uya uyu akange asara ari kwamai wake pandakasiyana nawo auya mumusha. Ndizvozvo. Saka uku kuchipembera manje kuchipa vanhu uwe kwangu nevabanzi vakandikuta pano kunyaya Pauro. Handi vari kuimba Pauro pasaome. Apa ndawapira vekwangu. Saka munenge matopira wadzimu kuti mwana amumusha kana zvadai. Chaizvo. Hapana chichamutsunya. Vakutovhikirira kuvharidzira kuti weda hanzarwo. Ndo maitiro ataita. Saka ndizvo zvandaita kuti wekwangu vachiona kuchengetedza mwana wake, achiona kubatana nevamwe wake wana wamainini wake, achiona kubatana nevamwe wake wana wamainini wake semhuri imwe chete, wachiona kugara iye achiteerera mai wake ava mainini wanova ndiwo wari pano. Aiwa, tinotenda baba. Saka so ichi ndo chiwanhu ndechekumusha kwenyere kana kuti handizivi ndeche ipapo uri kubvunza zvakanaka hama yangu. Ndo chiwanhu chekumusha kwedu chekuti icho mwana akanga auya mumusha panotobikwa doro rekutambira mwana uyu kuitira kuti wadzimu wangu wachiona kuti pane mwana akanga asiri mumusha. Zvekare dzimwe nguva chinoitika ndechekuti umwe mwana anogona kurwara ari ikoko zvekuti ikoko mai wacho achinetseka naye nonzi imi mwana ari kunetseka uyu sei kumusha kwake ngekupi madini kumbenda naye. Ndo zvinoitika achigara achirwara akangondosvika musha make kurwara kwese kuya kwapera hapasina. Ndo mushonga iwo. Ndo mushonga wacho iwo. Muri kunzwa muchembera kuti ndo mushonga wedu wechivanhu. Pano wakadarika iwo. Vanenge zvatopera zvese zvese. Matambira kamwana. Kozvezve zvatinozonzwa kuti mwana anenge achinetsa kana kuti mwana ari kushupa ari kwaari zvekuti zvokona kuti mumwe mwana anogona kutanga kana kuita mbavha otanga kuba kumba kwaari kana kunetsa wabereki sezvinenge zvichiita chipo izvo. Munosvika pamusha moita saizvozvo. Mobika hari kutaiwa zveshuwa zvekuita mwana tikuzviona asi toda kukuitirai ukahari pano pamusha kuti pamusha pano musunungure mwana urwere uite seupere. Saka unenge utori urwere unenge uchinetsa mwana. Urwere
kana timwe yawo dzinzane dzinzari nezvaro ndizvozvo mukati memadzinza utotaura kuti haiwa kwazvikupa kana kuita sei zvizorodzei utoisa utoona mwana achitoita zvakanaka anotoita zvakanaka zvinhu zvakutofamba zvakutofamba zvakutoendeka saka kuti zviitwe izvi mihama semaziwere enyu chinenge chichiita kuti mwana anetse chinyi pane mudzi inenge yasimudzwa here kana kuti pane mishonga inenge yasimudzwa here inopfungaira yekuita inonzi iende kune mwana ikoko atange kuita misikanzwa iyoyo zvokuti pane mhepo inenge yasimudzwa ndoda kuti mwana uyu adai handisi kuda kuti aite chakanaka ndoda kuti adai kusvika aona mubereki wake paana chakanaka chaachaita asati aona mubereki wake ende foshuwa anotoshungurudzika anotoshungurudzika zvokuti achatosvika kusvika zvotoita aiwa mwana asvika musha aiwa tinondirai mwana aiwa tinotenda haangotambirwi toita chikaranga vamwe vachiziva vamwe vanochiziva neti amonese zvataita ndo chikaranga chataita nekuti pane mhamba katichibva tadira pasi kudira kwatata pasi hakusi kurasa asi wakaenda kare wanova ndo mudzimu yangu yaita kuti chipau yekuno ndo wari kutonwawo kutonwa kwavari kuita ndizvozvo saka imi baba manzwa sei manzwa sei mwoyo menyu ndanzwa kusununguka zvakanyanya kupinda pamwe pese nekuti zvinezvi ndakuziva kuti mwana ndaanaye mumusha zvinonetsa ndizvinonetsa kurudzi kwangu asi ndochikumbira mhuri iri pamwepo nekuti kana ndine chandinenge ndichiita mai vachipo ndinotovataurira kuti uyai kuno yenyi zvirundo kunoku vanenge vatambidzwa imwe saka ipawo vamwe vasina kukwana tikwane tese tese pashoma ipapo pane vadiki vanga vachitamba apa mumwe vatambidzawo ndo vanoita kuti tikomborerwewo vadiki vavo iwawo vakomana vakatakura makamera andiurayira boys dzangu nenzara ichokwadi manje tinoendepi izvi zvamuri kuinda zvafamba andirika ngaiwa tinotenda famba kuitika kwazvaitika apa ndizvona zvatofamba taritaona hama zvatendwa nemunhu mukuru ndikatarisa kucherechedza ndimbuya vakabva kare vaona vatunga vachitamba kurira kwaita ngoma zvese zvatachita vangarundotarisa kuti tione kuti vanoziva chivaniri taita guma ari mazvibedzi kuti hapana zvavaita iye zvinezvi zvese zvinotambirwa kwangu nekuya kwaita chipo aichokwadi wari kutofara kuti ya zvatambirwa pano nekwenyu nezvamuri kuita zvatambirwa zvese zvinotambirwa desambodai andikuona zvarakaita rakatoita kutaura chokwadi chacho ndoziva kuti masimuka mukavamba rwiyo rwairoidza ngoma tichibva tatamba ndimatanga kushaura rwiyo rwacho taura muri vanhu vakuru muri kusangana nevamwe wakaenda kare muri kutotifundisa rambai makadaro tizive kwatakabva nekuti tikashaya kuziva uku kwengoma tamabhusumane magaradi zvino tinonyatsozva ndakapedza kudya sadha ndomwe
Dane mkazi kaje nasikia vishika. Aiwana flu na chikoso. Chikosoro cha Junu chandoka. Aiwa right. Aiwa mbuya tinotenda. Saka manje nasikia zvije zvesadza mukana mamwe ichachira. Saka ndaenda kumsikana ndikatibika sadza panenda naye. Saka asara achibika. Eso sendikadya manhera ndikati asindinotenda. Right, muri Zimbabwe tinokutendai nekuramba muinesu panyaya yachipo, so ndo patasvika nhasi. Tinotenda kuti baba havana kunetsa watambira mwana wavo achipinda mumusha. Saka so thank you very much muri Zimbabwe. Isisu takusimuka takuenda, tinokutendai. So takubva panapa maichipo masununguka here kusiya mwana mumaoko mababa wake? Aiwa, ndasununguka kusiya mwana mumaoko mababa wake sezvo vamutambira kudaizvo. Kana nenda sunungukawo. Okay. Andarerukirwa ngaambosara zvake amboona baba wake. Alright. Asi akada kuuya hake kumba munomutendera here kana kuti makubva matoti aibva watosara kumba kwangu ndichari kukuona? Aiwa, entime yaangofunga kuuya kuzoona mai wake. Ngauye kuzondiona. Okay. Ari free kuita zvese zvaanenge achifuna. Okay. Alright, aiwa ndinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Mama hanzi mwana uyo tiri kusiya namai Chipo amenoti muri kuzvitambira sei? Aiwa, ndozvitambira. Zvinofadza. Okay. Ndozvitambira. Mwana wangu asimbori mwana wamai Chipo, bande wangu. Okay. Alright, aiwa ndinotenda. Mazvitorawo sei zvaitwa nababa wachitambirawo mwana achiuyawo mumusha imimo semudzimai? Aiwa, ini semudzimai ndiri pasi pababa. Saka zvese zvanga zvaita baba, ini hapana chandambotaura zvakanditondipira. Zvese zvakangondinakira. Zvakangonaka zvese. Nemwana andamufarira. Anoda kuti mwana ane hunhu. Afunga paindokandirwa nababa wacho chingodai ndobvaimupa manhepo. Zvinezvi zvata right. Atosvika pano atsika paivhiri. Panapa here mupedzawo zvese panapa. Aiwa ndinotenda mama. Aiwa, thank you very much. Tinodaira kuti muchasara zvakanaka. Right baba, isisu takusimuka. Tinodaira kuti muchasara zvakanaka. Handina mama Chipo mwana akumbosara minoti muri kuti kudii baba? Inini hama yangu ndinotenda ishuwa nekuti pfungwa dzavainadzo ipfungwa dzemunhu akabva kuwana. Wakumbomusiya pano pamusha pake ishuwa achagara namainini wake nevanin'ina wake. Asi handide kuti akanganwe chembereyo ishuwa nekuti akaikanganwa zvinhu zvinotipira. Ishuwa anofanira kugara achindowaona asi achidzoka hake here? Achidzoka pamusha. Okay. Achidzoka pamusha. Ichokwadi.
Aiwa, ndinotenda baba. Aiwa, muwe nenguva yakanaka. Regai timbonzwa Chipo shamwari. Gara mushapa uya apa to takudai so timbonzwe kuna Chipo kuti right, Chipo isisu takusimuka shamwari takuenda. Wakasununguka here kusara na date wako? Mwakuenda. Isisu takuenda. Mfambi zvakanaka maita basa. Alright. Saka uchapota here uchimboenda kundoona mama kana wachinge wakusiya? Ndoenda naona. Andeteka? Alright. Aiwa, tinotenda. Right, muri yeZimbabwe tinotenda, ndo patambosira nhasi. Tichazodzoka zveti chiunzwa kuti Chipo ari kugara zvakanaka here, hapana imwe michokoto here ichazoitika kuna Chipo kumberi uko. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe. Rega titore mukana uno wekukutendai nekudengezera chirongwa ichocho. Mamwe mazano tinge tichiita. Pane pamwe pandiri kuda kuti mai Chipo tipaburitse pachena, because vamwe vanhu wachiona vanogona kufungidzira kuti kana kuti inini ndini ndakaita kuti Chipo aone baba vake, but taishanda nevamwe vanhu kunze uko wachitipa information svikai pakati. Saka vanhu ivo vamuda kuti kudii kwavari? Ndinotenda muri yeZimbabwe nerubatsiro rwamakandipa. Nditsvage baba wemwana wangu. Vaifona kakawanda, vakawanda vaifona vachindipa madirections, vachindipa ruzivo rwavainarwo. Saka ndoda kungotenda muri yeZimbabwe nerubatsiro rwamakandipa. Ichokwadi. Ndakazvosvika pakuwana baba waChipo. Zvandaisatasira kana kufundira. Asi zvakaitika. Chitendo vetityachi media vakandibatsira kusvika pataviva. Nhasi Chipo akufara nababa wake nemhuri yake. Ichokwadi. Tinotenda. Aiwa, tinotenda muri yeZimbabwe. Ngatingoitirewo vamwe vanhu vakawanda. Vamwe vanogona kuti tichikachi ndiye azodai, isisu taingotumwa kuti svikai pakati, but information yakawanda yenge iri muvanhu imomo. Saka kana kune umwe munhu auya aine problem yakadai, ngatingorambe tichibatsirana. Uye zvakare panapa hatina kuguma kuuya pano nhasi. Baba munotitendera, ticharamba tichingouya kaiso, tichingonzwa kuti Chipo ari sei, zviri kufamba here? Baba, tiri vanhu. Sure. Vanhu venyama. Ichokwadi. Vanhu vatema. Tese tiri kutaura mutauro umwe chete. Sure. Handifunga kuti pane chakaipa chingaitike, asi kungoti tese takasununguka kuuya pano. Sure. Tichizodini, tichizovapira zvimwe zvatinenge tichidini. Zvekare inini mukati mukabva maenda moti tamusiya, pamwe anosara achishungurudzika. Munofanira kumbouya muchimuona. Chipo ugere mushe here namainini? Ndizvozvo. Mugere mushe nababa here? Iye achataura chokwadi chake, magariro atinenge tichiita. Ndizvozvo. Pakumusiya kwamaita pano. Asi nekudayira kwangu, nekufara kwandaita nevekwangu, wafara wandambopfugamirira pano. Aiwa, ndinotenda ichokwadi. Ndinodayira, handifunga kuti pangaite dambudziko. Alright baba, mazvita. Right, muri yeZimbabwe. So thank you very much. Ngatisangane zvakare nechimwe chikamu chinotevera. Tinokutendai, rambai muchiteera zvirongwa zvatinoita, mazvita.